akasangana naye mutown masikati zuva rakacheka nyika akatomumhoresa. Few hours later ndobva aenda kubasa uko kwaakasvika achinomuona the same person however mutown achitobuda pasi paunderground zvichiratidza kuti ndipo paanga aswera zuva rese. 2 weeks later akabva afa. Well, ladies and gentlemen, welcome back to Slick Media TV. Pano pa ZimUntold Stories. Pandene chikupa nyaya dzinotyisa, nyaya dzinoshamisa, nyaya dzinonetsa kubelieve kuti ndetse machokwadi eri yet dzakatoitika kungoti adzina kungotaurwa chete. I know a lot of people naswa kushamisa kuti ndakapfeka ma glasses. These are not only glasses, anonzi ma blue light blocker glasses. Kune vazongonditi aiwaka imimi munoshanda nima lights. Chipfeka yo ma glasses so that amkwadze maziso enyu. Kune vachinenge vachizomadowo ma glasses akadai so musakanganwe kuklika number dzandishakuisira mu description nepano pa screen. Otora mupfeka muregedza kufa maziso. Iyi yakaitika ku Trojan Mine ku Bindura. Kune murume akaona munhu aka-appear twice agari ku this location ari ku another location at the same time. Ko yakambotanga seko nyaya yacho. Murume uyu anonzi aipinda afternoon shift kuti nyaya yedu inyasoita bot yangoti apiri. So apiri vaipinda afternoon shift. Vachipinda afternoon shift kudaro vakadecide kuti nhasi rega ndipinde mutown. Vapinda mutown obva vazoenda kubasa. So chakazoitika manje ndechekuti apiri vari mutown vakasangana naabanda, the guy who was supposed to be in the morning shift. Apiri pavakaona abanda havanokwanisa kucommunicata nawo, vakangova weva kudaro sezvo vanhu vaingozivana. Abanda vakabva weva wechibag. Ava apiri vaitomhanya vachitowo misi dzavo. So chakazoitika ndechekuti few hours later apiri vaenda kubasa. Kune vanoziva manje mamines, kune pamwe panonzi pari kuitwa shaft exam kana kuti pari kuslingwa heavy machinery underground. Ukangonzwa zvanzi tiri kuslinga heavy machinery underground zvikureva kuti vanga vapinda makuseni vevaya vanogona kuti nonokei kubuda depending nekuti machinery yachina yakakura sei iri kuslingwa, because route inenge ichishandiswa vanenge vachishandisa panofamba cage pepai ndo panenge vachishandisa kupinza napo heavy machinery. Same godha wakaita sewe patrojan wacho. So zvadaro zuva iroro ranga riri zuva rekuslingwa kweheavy machinery yaipinda underground. Vasvika Mr. Piri vasvika kubasa vachinja hembe dzavo vakutononomira pa waiting place pekuti vachimirira cage izouya ite sei ivataure vadzike. Vakutosvika vanhu vakatoungana pepa naswa kune slinging, vanhu vanga vachislinga inonzi slinging handika, vanhu vanga vachislinga naswa slingwa machine enda underground but vatopedza vakutoburisa vadototi vaburise vanhu. Vagaragara first crew revanhu vakatanga kubuda ranga riri crew remudhara asanganwa naye mutown abanda. Then apiri pavakaona abanda vachibuda underground vakashamisika zvikanzi iwe asiri mudharaunda onere uyu mutown. Apiri havanoda kumhanya kunobvunza abanda, vakabva vaenda kune rimwe timu raishanda naabanda ndobva ranobvunza zvikanzi naimi abanda vambobuda here. Vanhu vakatoti kuna Apiri unopenga unogoti abanda vaigobuda sei iko nhasi kwanga kune slinging. Abanda nhasi vanga vari abanda. As a matter of fact, abanda was an operator zvichireva kuti ndo vanga vatori pamushini zuva rese. So izvi zvakaconfuse Apiri but ndotaura kuti ndina abanda ndavaona mutown ndatovamhoresa ndatovaweva vakatondoweva back. Aiwa zvandaona ndizvo chaizvo. Let me go and confront Ani
abanda. Apiri vachisvika kuna abanda, apiri vakasvikawo zvedzungu-dzungu, havana kufungawo kuti nyaya yainge itori serious. Ndobva vasvika vanoti kuna abanda, abanda ko muri sei? Apa vanhu varipo, vanhu vari kunzwa. Zvikanzi kuno mujareyo wazosvika sei kuno? Inini ndadhumana newe mutown, ndakusiya mutown. Wasvika sei kuno iwewe? Then abanda apa vakanzwa izvi ndobva vakati unopenga here wewe? How can you say this? Azvitaurwe. Zvikanzi aiwa pandakuona mutown ndikushamisika kuti manga muri kunzi manga muri underground zuva rese. Indasangana nemi mutown. Mama akapfeka so. Fortunately hembe dzakadescribwa naapiri ndo hembe dzainge dzakaonekwa dzakasvika nabanda nadzo pabasa. Abanda pavakanzwa izvi havana kuda kutaura mashoko akawanda. Vakabva vangomuti, how can you expose me? Wafumura zvinhu zvakawanda, waita mwana mudiki stereki. Uchazviona. Vanhu vachinzwa izvi pagara painge pangori neruma dzakawanda-wanda. Munongoziva mumamining setup kuti vanhu vanenge vachingozivana kuti ningi ane mushonga, ningi ane mushonga, ningi ane mushonga, ningi anobata, ningi anobata, ningi ane mushonga. Pavakanzwa mashoko ekuti uchazviona, they knew kuti something is going to happen, but they didn't know kuti what exactly is going to happen. Kune vakawitnessa nyaya iyi vanotaura kuti pakangoperawo mazuva mashoma zvekuti 2-3 weeks. Apiri vanonzi vakatsvedza mumba, vakatsvedza pamasteps vachibuda mumba. Ndokutodonha munhu ndobva atofa. Asi vakawanda vanofungira kuti mashoko akataurwa naabanda kunzi uchazviona ndiwo anogona ariwo akakonzeresa, nekuti apiri vainge vaexposa kana kuti vakaona zvinhu zvavainge vasingafaniri kuona. Vakaona asi vaona kudaro vaisafanira kutaura pajekerere kuti ndakuonai. Manga muri underground, at the same time manga muri mutown. Zvinotyisa hama dzangu. Apiri vakatoshaya, apiri vakatofa nekuda kwemuromo wavakataura pajekerere. Ayo uriwe apiri waizozvifambisawo sei? Let me know in the comment section. My name is Slick Nelikwan, pano pa Slick Media TV. Kana une nyaya yaunofunga kuti inofanira kungozivikanwa nemhuri yeZimbabwe, uchida kutiudzawo, usatya kutibata panhamba dzinoti 0777 448 050 0777 448 050. This is Slick Nelikwan, pano pa Slick Media TV. Kojaza.